Simple Shona sentences. Kitsi yakagara. Kitsi yakagara. Gonzo rinomhanya. Gonzo rinomhanya. Tonde anotamba bhora. Tonde anotamba bhora. Baba vanotyaira. Baba vanotyaira. Jane ari kurwara. Jane ari kurwara. Amai vane dhuku. Amai vane dhuku. Mwana akarara. Mwana akarara. Begi tsvuku. Begi tsvuku. Gaba rejem. Gaba rejem. James ane chikorobo. James ane chikorobo. Fan yakakura. Fan yakakura. Akapfeka ngowani. Akapfeka ngowani. Mukomana anofamba. Mukomana anofamba. Kuchovha bhasikoro. Kuchovha bhasikoro. John anokwesha mazino. John anokwesha mazino. Sam anogeza maoko. Sam anogeza maoko. Vana vanodya mbuva. Vana vanodya mbuva. Sutu gadzike ine remoni. Sutu gadzike ine remoni. Kuverenga bhuku. Kuverenga bhuku. Mary anoteerera mumanzi. Mary anoteerera mumanzi. Baba vanotaura parunhare. Baba vanotaura parunhare. Murume ane ndebvu. Murume ane ndebvu. Vana vanoteerera. Vana vanoteerera. Mwana anodya chisusuro. Mwana anodya chisusuro. Baba naamai vanoenda kubasa. Baba naamai vanoenda kubasa. Ini ndiri chiremba. Ini ndiri chiremba. Murume ari kubika chikafu. Murume
ari kubika chikafu. Amai nemwana vanosuka ndiro. Amai nemwana vanosuka ndiro. Amai vanowacha hembe. Amai vanowacha hembe. Murume anotyaira chitima. Murume anotyaira chitima. Mhuri yedu yakakura. Mhuri yedu yakakura. Vanhu vari kuseka. Vanhu vari kuseka. Eti ari kushama nyai. Eti ari kushama nyai. Lucy anotora mifananidzo. Lucy anotora mifananidzo. Tawanda anonyora tsamba. Tawanda anonyora tsamba. Ini ndiri gweta. Ini ndiri gweta. Amai vari kuyanika hembe. Amai vari kuyanika hembe. Mary ari kupeta hembe. Mary ari kupeta hembe. Sally anowaridza mubhedha. Sally anowaridza mubhedha. Vanhu vanorovedza muviri. Vanhu vanorovedza muviri. VaGreen vanochengeta huku. VaGreen vanochengeta huku. Mukomana ari kudiridza maruva. Mukomana ari kudiridza maruva. Vana vari mudutavanhu. Vana vari mudutavanhu. Mhuri iri kunamata. Mhuri iri kunamata. Baba vari kuvhura fafitera. Baba vari kuvhura fafitera. Amai vanokiya gonhi. Amai vanokiya gonhi. Simon anorasa marara. Simon anorasa marara. Vana vanotsvaira pasi. Vana vanotsvaira pasi. Ini ndiri mudzidzisi. Ini ndiri mudzidzisi. Vana vanoona dzimudzangara. Vana vanoona dzimudzangara. Kana mafara nevhidhiyo yamaona nhasi vana, tsvagai mamwezve paSarura Kids. Munokwanisa kutiwana paYouTube. Muva nezuva rakanaka.